Ishe wanouya. Hallelujah. Amen. Gari. Amen. Hallelujah. Amen. Tinotenda Mwari. Ishe vanoramba vachitichengeta. Amen. Song yanga ichiimba ichitigadzirira nyengetera Ishe vanouya. Gari. Amen. Zvinova zviri kuenderana netsamba yedu yanhasi yatapiwa. Iri kuonesa pamusoro pekugadzirira. Iri kuonesa pamusoro pekumirira uchiziva kuti Ishe vanoita sei? Vachauya. Rugare. Amen. Kuti ndo zvinhu zvatinogara tichingosimbisana nekungorangaridzana mazviri. Ndo zvinhu zvatinofanira kugara tichingoziva nguva dzese idzodzo, uye ndo zvinhu zvatinofanira kugara takabatirira pazviri. Rugare. Amen. Kuti izvozvo zvakakosha kuti munhu anga achiziva reason why ari kuita zvinhu. Rugare. Amen. Nekuti kana ukange uchiziva the reason why uri kuita zvinhu, kureva kuti haugone kuzova munhu anokwanisa kuconvinswa otherwise. It's easy kuconvinsa munhu kusiya zvinhu kana asiri kuziva kuti zvinhu izvozvo ari kuita sei, ari kuzviitirei. Amen. Nekuti umwe munhu akauya achikuonesa, unogona kutanga kuona a different version, unoona kukurumidza waconvinsika. But kana uchinyatsoziva kuti zvinhu izvi ndikuzviitirei, unoziva ende maitiro aunoita anooneswa semunhu ari kuziva zvaari kuita chinhu. Rugare. Amen. Kana ukaziva kuti kuZimbabwe ndine vana kana kuti 5 kana vanun'una kana vanani vakamirira mari yandiri kushanda kuti vachengeteke, zvinoreva kuti pabasa umwe munhu akakufurira kuti ngatisaenda, iwo haugoni kuti uconvinswe nekuti unonyatsoziva situation yako. Rugare. Saka kana uchiziva motivation yako, kana uchiziva chinhu chauri kuitira zvinhu, hazvisikisi kuti ubviswe pamishon iyoyo. Amen. Saka it's very key kuti vanhu vange vachiziva zvinhu zvavanenge vachiita sei, vachiitira. Ndosaka muchiona kuti shoko rinoonesa kuti shubhi kuna Isaiah parinenge richionesa kuti iyi bhuku iyi ngairege kubva pamuromo wako. Rugare. Nekuti kana ukaiziva ukainzwisisa, kureva kuti ichakuzarurira zvimwe zvezvinhu zvinenge zvakavanzika zvokuti unenge uchinyatsoziva why uri kuita zvinhu izvi. Nekuti there will come a time yekuti uchada kubviswa pagoo yako. Pachauya time yekuti zvizhinji zvichange zvichizama kuti zvikubvise pati ultimate goal yatakamiririra. Amen. But kana uchiziva bhuku yaMwari, kana uchiziva zvauri kuitira zvinhu izvi, zvichakubatsira. Amen. Saka it's very important kuti unoona usazviita every Sunday kana kuti chii, but paunopfugama uchinamata kana kuti paunenge uchienda kuchechi, it's very important kuti umboreflecta kuti ndiri kuenderei, ndiri kuzviitirei. Alright, tiri kuenda kunoungana Sunday, ndiri kuzviitirei. Ukava nethat understanding, zvinobatsira your decision making, kunyange behavior yako chache, kana kuti kuteerera zvinhu zvaMwari, unogona kuteerera because unenge uchinyatsoziva kuti ndiri kuzviitirei. Rugare. Amen. Ndotsamba yedu yanhasi yatinayo yatoda kuti tionesane pamusoro commitment pazvinhu zvaMwari, tichiziva nekunzwisisa kuti zvinhu izvi Mwari ari kuda kuti zvimbofamba sei. Ndinokukudzai vatungamiri vana baba vese vatinavo pano, vana mama, same vana vese vatenderwa kusvika panapa. Mwari ngaatibatsire, tinogara tichionesana kuti pese paunongosvika muimba yaMwari tinotoona kuti Mwari akuda kutaura newe. Amen. Saka kana ukange wasvika muimba yaMwari, kana Mwari achida kutaura newe, up to you manje as a person kuti uteerere. Amen. Ane nzeve ndiye anoita sei, anonzwa. Ndosaka maiona kuti Jesu aiti pese pakazhinji apedza kuparidza anozoti uyo ane nzeve dzekunzwa ngaati. Saka nzeve dzinobva kune iwewe munhu, saka kutozvikumbirira wega kuti Mwari ini ndikuda nzeve dzekuita sei, dzekunzwa. Nekuti tingaita problem kana kuti mungazoshamisika kuti every Sunday tetinawo kuchechi, but behavior dzavari kuita munhu dziri kufamba sei. Inyaya yekuti munhu yeye haana nzeve, muri kumuona henyu but nzeve dzekunzwa haana. Rugare. Amen. Zvinotoda mweya waMwari kuti ange achitibatsira, nekuti kunyange shoko rakushwa rinowira pama different types esoil. Wanga akaita sei, akasiyana. Rimwe rakawira pasoil riri right, pamwe pane matombo, pamwe pane chii. So it's up to you kuti iwewe zvauriwe unofanira kunge uchitori unofanira kuclear kuti kana shoko richikushwa rinofanira kuti risvike zvakanaka. Rugare. Amen. Tusaka paipai tichimbotenderana umbopanana nguva yekuti kune vane here zvavada kutaura, kune vada kubvuma here, kuna kuzama kuti munhu ngaange ane mwoyo uri open, unotambira nekunzwa shoko raMwari. Rugare. Nekuti hazvibatsire kuti uzouverenga makore
zvamwari hazviverengwe makore awakaenda kuchechi zvinoverengwa makore awakatendeuka rugare unoona kuuya makore akati wandei but usati waita sei zvako watendeuka saka chakakosha kutendeuka kwemunhu ende izvozvozvo zvinobva pane munhu anenge achizvidira. Alright, ngativerengei mufundisi. Tinayo tsamba yevhura basa chapter 1 zaRuth verse 16. Namudza Naomi uye Ruth anoramba kuparadzana naye. Saka yamboverengwa kubva ku1. Yes. Kune vanga vakateerera backstory yacho ndeyekuti pakanga pane vamwene vane varoora vaviri vasanganawo nedambudziko varoora vana vakasvika pakenda sei pakufa zvekuti kuchishona kana pana pamunini nemwe nguva munhu anombogara because anonzi anogona kugara vachinaka but in this case papasina izvozvo kureva kuti chekumirira panga paita sei panga pasina zvekuti ukaona pekuti vana vamwene ava vanhu vanotoda kutoshandirwawo vanhu vanoda kubatsirwa basa but ukaona yasvika extend yekuti kuti muroora chidzokera akumba kwenyu kureva kuti zvasvika vanhu pekuti kunyange nayo vari kunyatsoona kuti mwana wevana vagare panapa kungoita sei kungomuomesera rugare ndobva tasvika apa. Saka pavaroora ivavo tiri kunzwa kuti pakanga pane vaviri wani ambozama kuti nini ndichagara but azosvika pakuti regai ndichienda then tine wani atiri kuda kunzwa pa16 Ruth akati musandirwaririra kuti ndikusiyei ndirege kukuteverai nokuti pamunoenda neni ndichaendapo pamunovata neni ndichavatapo navanhu venyu vachava vanhu vangu naMwari wenyu achava Mwari wangu. Pamunondofira ndipo pandichandofira neniwo ndipo pandichavigwawo. Jehovha ngaandirove aramba achidaro kana imi neni tikaparadzaniswa nechinhu asi nerufu bedzi. Mukunzwa level yecommitment yekuti kana ndikangosiyana nemi Jehovha ngaite sei ngaandirove rugare. Amen. Tiri kuti kushingirira pazvinhu zvatakutoona zvinoonekwa nemese nyama kuti zvinhu hazvisina future zvinhu hazvisina kwazviri kuenda. Saka ndobva tapiwa theme yekuti commitment. Saka shoko ranhasi I think roda kutionesa pamusoro pekuti tiri kuziva here kuti tiri how committed are we kuzvinhu zvamwari. Tiri committed kusvika palevel ripi. Ndo paya panambotaura kuti it's very difficult manje kuti ucommite kuzvinhu zvausingazive kana zvinhu zvausingaite sei zvausinganzwisise rugare. Amen. Zvinonetsa kuti uve committed kuzvinhu zvausingazive kana kuti zvinhu zvausinganzwisise. Saka shoko raMwari zvanhasi zvariri kutionesa izvi rinoda kutibatsira kuti mukunamata kwatinoita Mwari nemukuita kwatinoita hama dzangu tinofanira kunge tiri committed to level rasvikwa naRuth. Amen. Rekuti there will come a time yekuti munogona kusvika pakuimba kuti naye baba muri kupi rugare. There will come a time yekuti unopererwa so kuti vakomana Mwari ari kundinzwa here Mwari ari kundiona here but it is at that time manje yatinotanga kuona kuti kutendeka kwemunhu ndomba nguva iyoyo yatinotanga kuona kuti munhu uyu commitment yake iri kusvika palevel ripi rugare. Saka inoenda both ways now. Kune kuti time yaichasvika yekuti zvinhu zvese zvawainamatira zvazadziswa. Ucharamba here uchinamata Mwari zvinhu zvese zvawainamatira zvaita sei zvazadziswa. Ndosaka tichivhunduka ukaona vanhu vanoparidzira vanhu shoko rekuti receive your car, receive your house. Nenhau yekuti ichasvika time yekuti areceive mota, ichasvika time yekuti areceive house iyoyo. Saka acharamba achinamatirei rugare. Saka munhu ichasvika time yekuti either zvinhu zviri kufamba kana kuti zvinhu hazvisina sei hazvisi kufamba. Mucharamba here muchinamata Mwari? Mucharamba here muchinamata Mwari yasvika time yekuti zvese zvamakanga muchichemera maanazvo? Munoona kuti pamwe pamunenge muchitaura mufundisi kuti vanhu vakaimbozara muno tichinamatira nyaya yemavhiza akaita vanhu vakaona kuti ndaane necitizenship saka handisina chekuita sei. Saka ndoba tiri kuti uri kuziva here chauri kunamatira? Uri kuziva here what's your motivation kuti unge uchiuya kuzonamatira? Uri kuziva here chauri kunamata? Ipapo ndo pakakosha chete nekuti ukangoziva izvozvo chete uchaita right rugare. Ukangoziva izvozvo kuti there is more kuna Mwari than zvinhu zviri tangible. There is more kuna Mwari than zvinhu zvatinongoona zvinobatika nemaoko rugare. Izvozvo zvichatibatsira nekuti mukanzwa vanhu vese vaya vanoti takamunamata vakomana takamunamata chiri kuita kuti vazosvika pakuti takanamata inyaya yekuti zvavakanamatira zvakaita. Saka kunoka vasina that push yekuita sei. Saka tiri kuti manamatiro aunoita uchirwarirwa
ngave manamatiro the same aunoita zvinhu zvese Zviri right. manamatiro aunoita uchitsvaga kana kuti whatever chauri kutsvaga ndimunoziva zvamuri kutsvaga ngangove the same nemanamatiro atinoita kunyange zvinhu zviri right. Zvatiri kunzwa panapa kuti Naomi asvika pakuti inini hama dzangu, as you can see, ndachembera andi I have nothing to offer. Rugari. I have nothing to offer. Chitongo endai. Nekuti what I'm offering itongo burden yekuti mundibatsire because ndasvika pa old age. Rugari. Kuti kuto chaito hapo iye was a burden kuvanhu avo. Rugari. Amen. Kuti ngatichiendai. Saka tiri kuti they will come for the time yekuti kunamata muchiita sengechi iburden. Rugari. Amen. Ndosvika time yekuti unoona kutarisa ma financials ako so unyazoona kuti pamwana kubva ndataka kuna mataka mari dzandabuda dzawanda kudarika mari dziri kupinda mukati mangu. Rugari. Amen. Ichasvika time iyo yekuti nhamo dzako wakadzinyora so unyazoona kuti inini ndisinganamate ndakanga ndisina nhamo ndaitodya ndichitodii ndichipromotwa kubva zvawakangoti mwari ndakusiya doro kana kuti mwari ndakusiya chakati. Hamuna munzwa here vanhu vanoti inini ndikangotanga kunamata zvinhu zvifambe saka ngaendera mberi chimwati doro. Kuna vanhu vanotaura izvozvo kuti inini mari ndikaishanda ndikaita zvine musoro handizoibate futi saka ndingangoitambisa. Rugari. Amen. Tiri kuti ichasvika time inotosvika time yekuti wakatarisa zvinhu zvako so unozoona kuti waoma ndimo yandiri kuwedzera kunamata ndimo zvinhu haisi kufamba. Rugari. Saka tiri kuti mucharamba here makatendeka pana Mwari muchiziva izvozvo nekuti tikakuparidzirai kuti uyai kuna Mwari uku nekuti hamuzorwari mukarwara zvakurava kuti hamuchanamati. Rugari. Saka tiri kuti munhu nemunhu ngaazive icho chaakaita sei chaakatenda kwatiri uye ngaazive kunhu kwaakatarisa. Ndopaipai patakataura tikati chero Paul chaiye mune vanhu vaimuona vanotaura kuti munhu uyu zvinhu munhu kuna vanhu vamunamata vandanotaura kuti inini nyange ina handisandaita sei kurova kuti hachibatike kusvika munhu asvika mukunofa. Rugari. Saka kana tikangoziva chete kuti ndo chinhu chatiri kubatsirira ndo chinhu chatiri kuda kunoachivhaka tinoziva kuti hakuna time yatichati taright, hakuna time yatichati taita sei tasvika nekuti tinoziva kuti chinhu chinoramba chichishingairirwa zuva nezuva nezuva. Saka ukagara even pasi iwewe chako chako ukatarisa zvinhu zviri mubhuku raMwari ukada kuzvitika chaizvo zvaunogona unyasoona kuti uri kure. Saka chii chiri kuita kuti vanhu varelax kana unyasoona kuti ndiri kure. Saka tiri kure versus time yatinayo. Hatina nguva yekuti uzoti maybe pagore rino iri toda kumboshingirira kuti ndisanyepe ukombwe ndoona next year. Unoziva here kuti uri kusvika next year. Rugari. Hatina. Saka hatisi kuziva time yatinayo but futi zvinhu zvinoda kuitwa zvakaita sei zvakawanda. Rugari. Saka izvozvo zvinofanira kutipa simba rekuti tirambe tichiita sei tichiwedzera. Imo muno tinoona kuti tine vanhu vajaira kuti chese chavanamatira chinoita sei chinofamba. Mucharamba here muchinamata kana yazosvika time yekuti zvimwe hazvichaita sei hazvichafamba. Iwoyo mubvunzo munofanira kuziva kuti tomboti zvinhu zvachinja munoramba here muchinamata Mwari. Rugari. Ukame time yekuti Mwari achatononoka kupindura. Ndosaka muri kunzwa kuti Maria naMartha vatotozoti imimi nishirema magara pano kana Lazaro akafanira kuita sei kufa. Shoko takatumira Lazaro ari mupenyu but makanonoka kuuya dei magara pano Lazaro uyu anga asingafe. Rugari. Amen. But address yavari kuita iri kuti ndekuto ine hunhu ende vari kuziva kuti apa ndo patinobatirira kunyange anonoka hake kunyange hama yedu yashaika hayo but ipapa ndo patakaita sei ndo patiri kubatirira ndo level ratiri kufanira kusvika hama dzangu rekuti zvinhu zvichifamba zvinhu zvisingafambe zvinhu whatever situation isusu hati we are immovable pazvinhu zvaMwari. Amen. Amen. Ndo level ratiri kufanira kusvika iro. Saka rinosvikika sei? Rinosvikika nekuziva kuti tiri kushingairei. Rinosvikika nekuziva kuti tiri kumbodei pana Mwari wacho. Rugari. Amen. Rinosvikika nekuziva kuti nhamo nematambudziko zvinondiwana ndirimo. Rugari. Muzita raJesu imomo ndo matoita sei ndo maunofanira kugara. Saka nhamo nematambudziko zvinofanira kuita sei kukuwana urimo. Kunyange mufaro zvekare unofanira kuita sei kukuwana urimo. Nekuti hakusi kumwe matambudziko ega anobvisa vanhu pana Mwari. Kunyange kufara chaiko kana kufarisisa chaiko kana even mari ikawanda chaiyo munhu anoita sei kurasa Mwari chaiko. Rugari. Amen. Kuti whatever kwaenda scale ucharamba here wakanamata pana Mwari. Nekuti Mwari anomuka akakusurprise aka. Vamwe muri kunamata nekuti mari dzenyu hazisi kuwana kuti muende kunoita zvamuda kuita. Saka tiri kuti tomboti Mwari amuka akupa mari yakaita sei yakakwana chaiyo yamunotomboti yakwana yacho right iyoyo yamunoti yakwana
mucharamba here muchinamata Mwari. Saka it's an exercise it's an ongoing exercise yatofanira kuramba tichiita. It's an ongoing exercise yatofanira kuramba tichiita. Amen. Ndamunzwa mumwe muparidzi achitaura achiti hama dzangu munhu aufaniri kuti handimwe doro kana mari yako ichingokwana rendiyo bva yapera. Unofanira kuti handimwe doro kana uchisara nemari inotenga chidoro yobva warega kuti ayo nandiite sei handimwe doro nekuti mari yacho yekutenga doro iripo rugare. Unofanira kuti handi mufundisi munofanira kuti handiite chakati kana kuti inini handirove mukadzi kana maizendera vachimbokubatai kona vachikutukai vachikusvipirai kumeso ndova munoti ini handiite sei kwena munhu akadzikama asinganetsi asingaite sei oti ini handirove mukadzi asati ambokusvitsa kulevho racho rekuti uzoti handiite sei handirove mukadzi. Saka tiri kuti vazokudaroi muchati here handiite sei handirove mukadzi rugare. Haugoni kuti ichi chandiite nekuti rugare haugoni kuti hauroi kana vanhu vasina kumbokusvitsa kumaextreme kuti oti nandiroi hapana kana kuedza hapana kana kutuka hapana. Saka unoziva sei kuti hauroi. Tiri kuti vanhu vachikuitira zvakaipa zvese left right and center iwo chingoti Mwari ndimunoziva tiri vanhu vatinoti havaroi. Saka kana usati wambosvika level ero rekuti unoti hey toita seko nayo pamwe unoona ngochitoroi but hausati wasvitswa paextend yekuti ite sei umboexercise mapowers iwayo rugare. Ndakakutaurirai panapa ndikati isu takambobirwawo nekuti takazonzwa kuti kuna mbuya wekwakati vanosota vanhu tikapota taenda rugare. Tiri kuti kana situation isati yakusvitsa panonetsa kuti handiite sei handiite zvakanaka rugare. Tiri kuti svitswa pane mamwe maextend urambe uchitaura kuti inini mwana wangu handisi kuzokusiya. Ngapambouya kana kuti manager anotaura kuti pano kana tisiri mamuslim basa riri kupera inotaura kuti ndipe resignation ndisaine ndopatinenge tichitaura kuti vanhu vanomira naMwari kwete kuti wakangoapply visa rikabuda ukauya kuno ukatangana kubasa hauna kumbobvera watambura kana upenyu hwako asi unoti ini Mwari handikusiye nyangwe zvodii rugare. Ndo zvakataurwa nana Peter vachiti inini Jesu kwamunoenda kwese chero kwamunonofira ndinenge ndiripo. But yakazosvika time yekuti Jesu wacho atorwa vakufamba vachitsvaga vanhu vaifamba naJesu ndopaanozoona kuti paipa ndaiti ndoenda nemi ndaisaziva kuti tichasvika level rekuda kuurawa murume anourayisa rugare. Ndopaanozoti ini handimuzive zvikanzi uyaive naye zvikanzi ini handimuzive rugare. Saka tiri kuti kana usati wasvika extend inokudhonza chaichai usati hauite sei rugare. Kunoti handina makuhwa iwo tigara kumba hauna kana unotaura naye hapana kana anombokubatisa dzacho dziri kuitika. Paunoti handina makuhwa uya uchiudzwa kunzi vazendera taona kwakati iwo bva wavafonera kuti mufundisi ndiri kuuya natete mutambirwa vari kuti vakakuona rugare. Ndopaunotenderwa kuti ina handina makuhwa nekuti wakaedzwa nekuti umaifambise but wakasvika pakuramba ukati inini Mwari wandakatenda haatendi kuzvinhu zvemakuhwa rugare. Haugoni kuti uti hauine chinhu kana unambopinda machiri ukachiramba rugare. Unofanira kumbopinda pazvinhu zvinokuedza zvinokuvhiringa wobvotaura kuti ini handiite zvinhu zvakadai so rugare. Unofanira kusvika pakuti vanhu vanenge vachikuudza zvinhu so zvakawanda wanda zvinopesana nezvinhu zvaMwari wodecide iwo kuti handina kutenda Kristu saizvozvo handina kutenda Mwari saizvozvo rugare. Unofanira kurwara zvekukambaira vanhu vobva vakuudza kuti mai vepasera apa vakarwara December vakangoenda kuna sekuru ningi vakatopora ivo botaura kuti aiwa regai ndife hama dzangu. Ndopatinenge tichitaura kuti une kutenda kwakaita sei kwakasimba nekuti it's easy kuti utaure kuti inini ndiri munhu waMwari kana usati wambosangana nazvo rugare. Tine vanhu vakawanda vekuti munoona kuti patakanga tiri paUZ ndogara ndichitaura nyaya yena mayamani cheti tiseka wozi tatiri yaive same time takambonamatata tese paUZ tikirana chiko unoona vanhu vachiuya so vachiparidza vachitaura kuti munhu waMwari haafaniri kuchena munhu waMwari haafaniri kudai munhu waMwari haafaniri kudai vachitaura zvimwe zvinhu zviri practical rugare. Wozoona kamunhu ungoenda kuattachment ungoenda tumari zvese zvaaitaura zviyazve ndo zvaakuita. Saka tiri kuti hausati wane mari inokwana zvinhu izvozvo iwe wobva watanga kufamba wachizvituka kureva kuti uri munyengeri rugare. Tiri kuti zvinhu zvese ngazvikwane zvinhu zvese ngazvivepo wobva waita sei
obva waratidza kuti uri munhu waMwari. Rugare. Ndo zvatinenge tichitarisira izvozvo. Kwete kuti mari iri kuuya yakakwana, zvinhu zvese zvakawanda ukushaya pekuisa, obva watumira kwakati woti ndinopa hama dzangu. Tiri kuti imbosvika pasituation yekuti it's either Karen kana kuti umwe mwana ari kuZimbabwe. Pari kufanira kumekwa decision kuti Karen opa here nenzara kana kuti mwana ari kuZimbabwe opa nenzara. Obva watumira kuZimbabwe woti Karen tosara tichizoona shamwari tichaona yekutamba. Ipapo ndo patinoda kutanga kuti amai vanopa. Amai vane mweya wani. Kwete kuti yakawandisa yakatokwana. Mungotumira mufile kana pena muite kana chi. Obva wati inini ndinoita sei? Aiwa. Tiri kuti Ruth asvika pasituation yekuti vamweni vari kuti shamwari ina handina. Like handina kana chandichakubatsira. Chero ndikati ndizame kana ndikati ndiite sei. Handichaku. Saka most of us now tiri vana opa. Muno kwese maKristian mazhinji ndi vana opa. Rugare. Amen. Tindo vanhu vakawanda ivo toda kumbodzwa kuti vachaita sei. Ende pasikufunde. Taita nhendeshure mumashure pa12. Dzokai vana vangu endai henyu nokuti ini ndachembera. Handingawanikwi nomurumezve kunyangwe ndikati ndichine tariro kuti ndingabereka vanakomana. Ende pa 8 sorry. Pa 8. Zvino Naomi akati kuvakadzi vavana vake vaviri, endai dzokerai mumwe nemumwe kumba kwamai vake. Jehovha ngaakuitirei zvakanaka sezvamakaitira vakafa neniwo. Jehovha ngaakuzorodzei mumwe nomumwe mumba momurume wake. Akavatsvoda ivo vakachema kwazvo. Vakati kwaari kwete, tichaenda nemi kana modzokera kuvanhu venyu. Muri kuona manje zvaitika. Vachiri tuka. Vambodziendai. Ndopa vati aiwa. Tina kwatiri kuenda. Rugare. Kanzi isusu hatina kwatiri kuenda. Kopa 14 manje. Boze vakati varamba kuenda. Naomi ndobva azoti aramba achiexplaina. Muri kuona zvaitika. Tiri kuti munenge masvika mufundisi. Kana zvaya zvekuti uchitsvaga kana munhu wekuroora umbomuexplainira kuti unoona inini handina mari, handina chichi womboexplainira. Munobva ati it's okay, we'll figure it out. Rugare. Amen. Wozosvika pakuti handina kana O level, handina kana chi. Like pane pawangosvika paanga achiti tinoita plan. Rugare. But wozoramba uchienda mberi manje. Wozoti akomana. Saka abati kuti pa 14. Ipapo wakachemazve kwazvo. Ori paakatsvoda mwene wake. Asi Ruth wakanamatira. Saka pane paanozosvika kuti ino ndakuita sei? Ndakuenda. Nekuti vamweni vakaramba vachikudurura vachingovaonesa kuti ndanambotaura paipai. But ndine zvimwe zvandisina kuita sei? Kukuudzai. Situation yaisara hama yakamira so. Opa ndo vanozoti Ruth tinoonana. Rugare. Tiri kuti pane time yekuti muchasvika mese muchifesa machallenges akafanana nechechi. Mese esechechi mobva mati tinomirana naMwari. But kune rimwe dambudziko richauya kumba kwatete mutambirwa risiri kwavazendera. Saka tiri kuti ipapo musina ane dambudziko serenyu mucharamba here muchinamata Mwari. Amen. Rugare. Turi bozi pane time yekuti tichiti vanhu vachingoti munyuke zvakaoma kureva kuti ipapo mune muchimbosimbisana. But there will come a time yekuti kwako zvaoma kudarika kwevamwe. Akusina. Munozati ndosaka muchiona mufundisi vakambotaura vanhu vakati muKristu hafaniri kusvika paanoti zvaita sei zvanyanya. Rugare. Nekuti pane pazvinoramba zvichifamba so ndo panambopa example yekuti munhu unoona kumbotaura nyaya dzako munoona kuti tinoona kudhila. But uramba uchiexplaina munozonyanya hazviiti. Rugare. Kana kuonesa munhu kuti unoona inini kumba kwedu wandoda kuroora amai vangu vakadai. Obva angoti it's okay. Ozoti but izvezvi tikuti hatiri busy kufamba pai vari kunzi vanoroya futi. Munhu azonyasona kuti ukakuite sei? Saka tiri kuti takuudzai zvese mucharamba here muchida vanhu venyu. Rugare. Zvese zvaiswa patebho so kuti ndo mamiriro zvakaita sei azvakaita. Rugare. Amen. Munoramba here makaita sei
makatendeka saizvozvo rugare ndoparakataura zvakafanana nekuti ndoparakataura apa inini handigoni kutaura zvinotaura vazendera vane right yekutaura kuti inini ndinomira nemukadzi wangu nyangwe zviite sei ina handigoni kudaro tine 2 years ndina zvimwe zvinhu zvandoona ndatoona saka zvinonetsa kuti ndikuudzei kuti ndomira naye kusvika zvaita sei zvaipa moyo unenge uchitoda but pamwe unoona kusangana nemamwe masituation saka mubvunzo watiri kubvunza nhasi ndekuti zvasvika ikoko kuti muchaona zvimwe zvamusingazivi mucharamba here makamira mamiriro amuri kutaura nhasi rugare saka hama dzangu patichaenda kudzimba dzedu patichaenda sei imbozviisa masituation akawanda uchingomaimajina hazvisi kuti zvichaitika but tongoti wongofunga kuti tongoti wasvika pakati nemamwe matambudziko atinoziva akazowira nawo nedzimwe hama munomo hatisina kuwira kana kuti wombotora kana situation yakazendera wombofunga kuti tongoti zvaitika kwandiri ndina matai saka izvozvo zvakakosha nekuti unenge uchizviprepare uchizvigadzira kuti zvirambe zvakadaro saka shoko redu ranhasi chada ndingozama kuonesana ndechekuti mwari uyu pane patichaita kuti zvinhu zvese zvinoona kuti zvaakufamba zvichifamba zvekuti hauna kana chimwe chaunoda muupenyu zvekuti munhu akakubvunza kuti uri sei majaira kuti zviri nani unotaura kuti nhama dzangu handana problem kana flu handina rugare kureva kuti zvinhu zvese zvinenge zviri right mucharamba here muchinamata mwari then pache pazvichasvika zvekuti uchibvunzwa kuti muri sei unenge uchingogomera zvekureva kuti hauna kana pekutangira kana chii mucharamba here muchina sei muchinamata mwari ipapo ndo patichazoziva kuti vanhu vakaita sei vakatendeka uye vakamirira mwari wavo saka ngatizivei chatakamirira ngatizivei kuti mwari ari kuuya ngatizivei kuti nhamo nematambudziko zvichaita sei zvichatiwana but pakuzviwana kwese uku ngatirambei takaita sei takamirira uye takatendeka pana mwari mwari ngako